Vambotora chikafu chavo. Unganifanira ndiri pafunction naichokuda zaneka urikuona ndiri pafunction uri sisime ndikufomera kusimba chako. Thank you Deborah. Ngati kuri ngonzi table by table inde kunotora matii ayo imwe matii. Chokuda ufonere munhu ari kufunction fona idairo postenge tiri busy kuorganize mafunction you knew kuti ndakauya kuno kune function saka nguva dzekudaira nemafoni tiri pafunction ukasvida kubata munhu unomirira function yapera mangwana one Sunday kana Monday wobata munhu auzvioni. Atizizwa swaga and atizizwa swaga mune phone yake enda mune kutsvaga pafoni yake we don't know ati zvekutsvaga ari patizi yapukama ishekoborera mai vangu Samai, Pasiro say, Anna Suanda, where were you? Are you okay? Can you go tell the kind of bad sofa? And I'm going to let you Samai comfort tabuza udara mustazama mu live kuma siro tabuza udara mai comfort God versus the chikafu iwe. Thank you, Gizai.
mberi chinoshura saka waideiko maide saka waideiko kutamisa nguva uchindishandisa chisinga mberi chinoshura saka waideiko guys vanhu variko kuchikafu kunzo uku chavaona naJuventus chavaona chisinga mberi chinoshura my day, night way, my day. You're playing the house. Hello. Now it's smelly dance. Yeah, it's a nice place. Very nice place. So much organized. I'm going to organize. For the first time. First time in Durban. I'm going to organize. Mila when you're to sim game with one. Saseke do Masuri. Dela Masuri. Saseke do Masuri. Wakachena yopo huyo. Sasa wewe yo, makeke. Baru? Baru ya? Baru. Mereka buka itu. Maka tuh ada grup kan tuh makan sama ada suka itu. Baru aja. Mereka dulu bawa cakap sama mereka. Oh, mereka yang baru cakap sama mereka. Saya capek. Aku tak mau pergi Are they nice people? Very nice. Gangani. I know. But I don't know what I think so. I mean, my room is more nice. I guys, baru dapat drinks pada tea, ameno. Tea ziri kau jaga siapa. Kamu kan saudara makan. Hey, makeke. Ini lapis. Udah bilang kau tahu guys Asia. Maka itu. Usahakan
nasandira munhu ari kubata kamera achikutarisa iko matebhuru asati apedza kuti vanhu vari kungodya mahaiti setu ina handizvifariri maizvotapira ini zvotapirawo ha oti haiti hayo vanhu vanobata mafoni ndikoba vakupinda iko zvino nadhumeni ndikoba kubata mafoni kana mani mamani gugura nasi mani gugura kasi mafuna wezo sabotage mafuna wezo kuya sabotage you are very long 3 hours late banale bano bachana bot tachi sila type dima kato zawan na take na level imi mashika na Yachapa ni makuri za nipana bani mafimu kama yako nipana situation kama msoto sakate kama mechi tena bila kuta walo kama iwe shambani tena mechi kama bila kuta walo kama iwe shambani tena mechi kama bila kuta walo kama iwe shambani Tiro, na hali tita mapaja, mwana titi mtakucha mstari, zaga hivi.
live yamara skapo manyana tempo uyapera koko tapeta tempo inotevera ava varekesanda vati vaende zvavabhadhanisa tavamahani Baby manyama icho mababy manyama abantu achimwenera achimwene in the house achimwene achimwene varipano achimwene Thank you, cameraman Manyama, baby.
Icho chimami diaries chacho. Icho chimami. Icho. DJ Edai. Hi DJs. What do you say, my DJ? Wow.
I feel take care of me brain assist. But me don't live the other place. But when you get a call, you can't go. She know the letter, know it herself. She know the letter, know the Anna. Say now, wow. When you have to shine this out, I will see you diaries. Don't tell me. A baby daddy. Baby, baby. Okay. All the way from Durban, all the way from Bakupi, tebo ya musukundizwa, nyanyizwa, yasakaya. Oh, when I was okay, that's what the school back. Oh, because they do a team that will pan. Na slim.
vakuchope havasipani vakuchope varoere maoko mani varoere maoko mani maoko mudenga maoko mudenga I'm still introducing myself. I am Nurse Investment and Logistics. I am Marketing Director for March Global International Trading, representing EMEA, that is Europe, Middle East, and Africa. And I'm also into oil and gas. I'm into transportation. Without eating the sun, the river footing my baby. No one will go to the river, nobody will when you still get it about. Pay Mike. Comment section, look at Mike. Comment section is Kunzo. I'm this you. Hello. 1 2 1 2. Munawazi la era. Munawazi. Shama ready. Global website company and no shabila and not really marketing. Alright. I think you hold a multi-billionaire. Alright. Just go to www.power1.com. Hello, my sister. Hi, my sister. Do you know her? No. You don't know her? We are here for empowerment, right? Yes. This one you know her. But you are sitting on the same table. You don't know her. What did you come here for? To know her. Thank you. But did you even, because we've been here but still you don't know her. And she's sitting on your table. Sarah no teach empowerment. But nice. Tuna kuchizi sana. Unaona kana chukua mkana ya kadai. Haiko na everywhere ukitama cake. Each time I contact in card. Yes. Zero free housemate. Chaka tono pansa. Yes. Depende na kundi free housemate. Yes. Kwanza kitachaka. Ile ndio kwanza mbele. Asitoto garabazo mabenchi chale fish. Asa kwa mjani ni pride does not take away. Yeah. It's focus. Yes. You must focus as a woman. Yes. Introspection is needed. Yes. You must know what you want in life. Yes. I want to depend on my cake. Yes. Yes.
kuti comment section. Chero munga ndandiri moreza. Makambokona chikomenta komenta. Nekuti nechite. Nechite comment section hapana zvakapenda. Saka do I need to today? No. Andifani wanditi. Takagara makeke atizivani pamwakagara nabhilioni anokwanisa kuti akutimudzire asi ikotaura kuti atizvena maini hedibhegi yavo yakadamuka ndozvawabinga kuda evakape madzimai when you are talking of empowerment you start from somewhere. Oh yes. You start from somewhere. Gara pasi nyora kabhuku kako ndoda kuitei in future chii chinondibatsira ndiri kutsvaira mumba haurambe uri drive wechikoro unofanira kuti ozviuplifta. Know your connection. Be at a place at the right time. Usawanikwe munzvimbo dzisingakupe chinhu sisimeli vari kutipa mukana wekuti munosangana mungava macomment section mune mabusiness person imomuya mabusinessmen mabusiness woman but muri interested nekuti manzwa here kuti ndingapi. Exactly. Oyo. Hapana. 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 Ndinokuti ndinofana asi azvisina asi ndinonosangana nemaiti achingosekawo zvakati marawi kuti marawi pamweni asi saka mazayari zichamaya kuti tidzidzisane handiti toda kuti kana munhu wemukadzi uchida kutanga bhizinesi rako haungomirira kuti nekuti ndinoshanda mumba saka ndishamirira mari yekuti ndinoshanda mumba padiki ipapo kana madomasi chavo unotanga umwe munhu ari kuti ane market fruit and veg pamwe akatotanga achitengesa domasi ne1 pride yekuti nandiri kuonekwa ndiri ndakamira pasi ndishanesa vanhu vanoti vanani vanokubhadharira rent havakubhadhariri rent tiri kunzwisisana usafunge kuti arifadii pangu azofunge nokuti mari yona ndakatakura mamoko ndikutengesa mamoko iwe ndiwo unoziva future yako tiri kunzwisisana madzimai ngative nefocus